Paskrini ramuri kuona chart iri rakadhirowewa matrend lines nezvimwe zvakanyorwa handiti kana uri munyowani kuforex zvinogona kukuremera kuti uzvinzwisise kana usina munhu akuexplainera kuti uzvinzwisise. Saka pathis video tikudzidzisana about mabasics ekudhrowa trend line. Kana tikuti trend line tikureva malines aya ari kudhrowa zvaari kudhrowa ndo anonzi matrend lines. Kana uri munyowani pathis channel please subscribe wodzanya notification bell. Kana une mubvunzo yauchazoita wobvunza mucomment section tinopindurana chifambisana zvakanaka kuti kuti munzwisise. Pathis channel tinoita zvekudzidzisana forex trading for free. Saka make sure kuti waona mavideos from lesson number 1 kusvika palesson ratiriko zvinozvi. Kune vasati vagadzira maaccounts make sure maita magadzira nelink riri mudescription majoina maplatforms edu WhatsApp, Telegram, Facebook. Right, hatitotamisa nguva semazuva ese, ngatijambire macharts titange kudzidzisana kudhrowa trend line. Right, chart redu rinenge riri clean rinenge rakadai. Ndozvinhu zvakaita chart redu. Saka trend line basa raro nderekuti ratidza kuti trend redu rakamira sei, number 1. Number 2, trend line rotiradza shapes. Kana pane wakaona video redu rema chart patterns rinotiratidza patterns ari kugadzirwa kuti ndeapi. Number 2. Number 3, rinotiratidza pekuti titarisire kupinda nekubuda kana tichinge tatanga kutrade. Saka nekuramba tichita malessons tichasvika pakugadzira advanced trend line strategy ekuti munhu anenge akunzwisisa kuti kana ndichitrade market yakasvika patrend line ndichaita sei. Iko zvino tichiri kuita mabasics handitika exactly. Saka market yedu kana yakadai handiti kunonzi kuanalyze handitika. Tichatanga nekudhrowa trend line redu. Trend line redu unouya utora katuka ako handiti. Pafoni ndichaita rimwe video rekudzidzisa kuti unogadzira sei trend line pafoni. Saka unobata the highest point handiti obva wastretcha trend rako handitika kusvika kwarinonosvika obva wasiya handiti. Saka patrend pedu tichaona kuti tine 1 touch, 2nd touch, 3rd touch. Market bvayaita sei, bvayabreaka ichina mudenga ndobva yadzoka ichigadzira higher low zvatika explaina sei pamabasics market structure uptrend. Market bvayatanga ita sei kuita ichienda kwari kuenda. Then pazasi panapa wakanotisa tine this trend handiti. Right, saka chinoita kuti trend redu rive valid handitika ndechekuti tinobata first point handiti, tikabata second point trend redu ra valid. Takume expecta kuti market painonosvika third touch ireact. Anomuona kuti market yedu yakaya 1 2 3 ndobva bounce handiti. Kuno kanga igadzira 1 bva ichigadzira 2 paikadzoka kuno ichigadzira catch 4 ichiguma catch 4 ndobva yaita zvayakaita. Ndobva yadzoka catch 5 bva yaita zvayakaita. Catch 6 bva yaita ngekuda kupwanya bva yadzoka mukati ichireacta. Saka market inenge ichireacta pamatrend lines. Ofu chine kuzofamba uchiita market trend line redu tinokwanisa kuti adjuster handitika. Kana chiti kuadjuster ndikuona tagadzira trend line redu richienderana neapa netrend iri. Then market bva yaita zvayakaita tinokwanisa kuzoadjuster panapa handiti zvichidependa nekuti market yedu iri pa picture yakaita sei handitika. Saka kana tichinge tagadzira chakadai takuchienda kuma shape yedu atikadzidzisana mabasic emachart patterns takunoona kuti pagadzirwa shape ishi. Kune vakaita lesson redu remabasic emachart patterns nyora mcomment section kuti pattern inonzi chii handiti. Ndichauya ndichimakira vanhu mucomment section handitika tichingobatsirana tichiita kuti zviende zvakanaka handiti. Then sepanapa market yakaita sei yakagadzira pattern yakagadzira panapa handitika. Rege ndipinde mutime frame diki titsvage pattern iyoyo tiite sei tidrowe tobva tadzidzisana mucomment section kuti inonzi chii pattern yedu.
right. Tunotora trend line redu tautanga kudrowa panapa tobata 1 2 anoona magic right. Totora futi todrowa kuzasi tunobata lowest point tostretcha takaenda right. Pattern yedu maiona iyi handitika palesson redu ngatinyore mucomment section kuti chi pattern yedu iyi inonzi chii handiti right. Then pano futi tirikuya tirikudrowa chi trend line redu handitika iro kudenga todrowa futi handiti pattern iyi mucomment section ngatibatsirane iyi handitika right. Tinonoya pano futi tinono stretcha da handitika ishi imwe pattern futi handiti rimwe trend line iro riri pano padenga pano tikati da tikadai handitika muona kuti pane trend rangachiita sei rangachigadzirwa pazasi pano tikadai tikuona kuti pane trend rangachiita sei richigadzirwa handitika right. Tine rimwe futi panapa mwadatasisa apa handimukuona iro imwe pattern ishi mucomment section ngatite sei ngatibatsirane handitika. Then vandakaita sei vakaita futi machat patterns handiti tiri kudzidza tichidzidza zvimwe tichiita sei tichiita revision handiti tine pattern yedu yatikuona apa tine apa neapa mundinyorera kuti pattern iyi inonzi chii imwe yacho ishi isho handitika mundinyorerawo please imwe yacho ishi handitika tikunoya futi pazasi panapa tinayo ishi handiti 1 2 3 mundinyorerawo kuti pattern ishi patakaita takati inonzi chii tikurevisa zvinhu tichitodzidza futi chi zvinhu zvinyowani handitika right. Kana pazasi panapa tine ishi mundinyorerawo kuti takawirirana kuti inonzi chii handitika ndiyo futi ishi toita sei tobatsirana handitika right. Anenge auyawo pacomment pako akakubvunzawo something please mubatsirewo kana ndichiri offline but kana ndiri online usually ndogara ndine data zvangu but ndogona unonokaita sei kuona message unokwanisa kungobatsirawo kana une munhu abvunza zvauri kuziva handiti right. ndo madhroero atinoita trend line mabasic aya. Saka next video tichaita mabasic anonzi maindicator handitika mabasics achona. Saka ngatibatane pa next video. Kana ungosati waisawo subscribe tokumbura usubscribe, wesa comment, like, share kuma family and friends.
tisakanganisangana pachi